Mwari Ambuya. Tinosimba makadini zvenyu. Tiripo isu ari sematari. Aiwa matari ari nani chose. Handitika. Toti makorokota egoretu. Aiwa tinotenda musika vanhu nevadzimu vakatitendera kuti tirione tiri vapenyu. Tinotenda. Tiri kuona nhasi vakawanda vanoziva kuti Ambuya Zaruramasango vanenge vaine dare ravo vari mumba. Nhasi tiri kuona tapinda murenje. Zvakamira sei? Tingati gore nonga tikazvitarisa ratanga. Zvinonzi gore rega rega rine zvaro. Rino tiri kuda kupatsanura kana kuti tizivisane mafambire enhano tichipinda mukati memasango. Kuti munei tiri mukati memasango. Nokuti ndimo matinoenda kunopira kumadzitateguru edu. Kana mchiti kupatsanura munenge muchinyatsoti chiipa. Ndiri kuedza kutsanangura kuti zvatinopinda mumasango pane miti mikuru miacha yatakatarira. Ndiyo yatinopira. Uye gore richitanga saizvezvi tinoenda kwavari tichinopirawo kuita kuti zvatinochemera vagokwanisa kuzvitarisa. Ipo pakuchemera apa ndikunzwa muchitaura kuti muhacha. Pane miti here inonzi iyi ndiyo inochemerwa kana kuti munhu muti waunenge wangoona uri padhuze newe ndiwo waunongochemerawo? Miti yakasiyana. Asi kusiyana kwayo kusiyana zvekare kunobviwa. Kana ndichitaura nayo kuti kunobviwa, kune vamwe vasiri vana veZimbabwe. Kune vamwe vakatobva Malawi, vamwe vakabva Mozambique, vamwe vakabva Botswana, asi vanogona vachitandarira vari muno. Asi moziva kuti maitiro kana mabatire atinonoita kana makumbire ndokusiyana kwemiti. Nokuti vamwe vanochemera pamutsonzowa mabva kure. Vamwe tinochemera pasi pemuti mukuru muhacha tisu vemuno vemuZimbabwe. Koita kuchemera pamizeze, koita vanochemera pamionde, koita vanochemera pamukute, koita vanochemera pamuunga. Zvinosiyana nekunobviwa. Zvino vamwe vazukuru venyu vava kugara mumadhorobha, miti hakuna, saka vanochemera pai? Ngatiti dare rake riri kubatwa ari kunze kwenyika kuchando. Zvino anoenda pamuti upi nekuti uko pamwe vanenge vachisima mijakaranda. Chazvinoita kune vari kumhiri kwemakungwa. Chavangashandisa mafembo kana upfu. Ndosaka kuine madzisawira ndoti endai vone dare rangu munondichemera kumasango. Nokuti mukati menzvimbo dzavari imwe miti inotonetsa nokuti havazivi nzvimbo kuti munzvimbo yatiri ine chii yanditi. Asi mafemba unenge inawe wayo anokwanisa kuchemerwa sawira pindawo musango mokurukura pamwe chete dare rako rinodavirwa. Tichitarisa mabasa aAmbuya Zaruramasango, tingati matambudziko avanobatsira navo vazukuru vavo ndeapi? Matambudziko atinobatsira pane hutenda kana kuti urwere. Asi paurwere pane urwere hwakati wandei. Kuine kudzimbikana kwemudumbu, kunyanya maronda emudumbu anenge atiremei. Koita zvekare mwe mudumbu mokuti munorwadza muchirira. Chero ukadya asi kurira hakuregedzi. Koita zvekare kuti dumbu rinogona kufufutirwa. Une nzara kana kuti hauna, wagutisa kana kuti hauna. Koita zvekare dambudziko remusoro. Koita zvekare dambudziko remakumbo vakatsingwa vaya. Kune kurwadza kwemakumbo hongu anorapika, asi ndiri kutaura vane zvipotswa kana kuti vakatsingwa. Iri ndinoti idanhiko ratinokwanisa. Ndofunga mamwe mabasa kana kumwe kubata ndakamboreva pamashure. Apa ndatsanangura zvandisina kumbotsanangura. Zvimwe chete zvine zvamakambotsanangura kumashure, panogona kunge paine vamwe vazukuru venyu vari kukuonai kekutanga pazuva ranhasi? Kune vamwe zvekare vane dambudziko rokubatwa musana. Kunyanya mahombarume kana kuti vana baba tinokwanisa kuvasunungura kuti varambe vachirarama vachifara nemhuri yavo vachienda kumberi. Koita zvekare vanochema uchiko, vana amai vanochemera vapwere. Koita zvekare kuna anotaura kuti aiwa ini ndanzwa nokungobara vanasikana asi zvakundipa dzudzu mukati medumba ndakuda mwana mukomana ndinozvikwanisa zvekare. Koita dambudziko revaya vanoti
mumba mangu hamuna kugadzikana kana kuti mumba mangu hamuna runyararo ndinokwanisa kuita kuti dzimba dzenyu kana kuti misha yenyu imire zvakanaka. Ndanzwa pakuuchika pamuchitaura vanhu vanouchikwa madzimai chete here kana kuti nevarume? Munhu anoshaya mbereko murume chete, mudzimai chete? Zvinozotariswa mukuburikidza kwokupinda mukati medare kuti ndiani ane dambudziko, nokuti pamwe pacho pane kunyanya kuva naamai kune dambudziko rimwe rinogona riri resari chairo unotadza kubara mugere. Koita rimwe nyora chaidzo dzinogona kutokupedzera vana. Saka tinenge takutarisa dambudziko riri papi uye torigadzirisa sei. Hakusi kungotanga kuti akukuuchika, pane zvatinotarisa nokutarisira kuti zvinenge zviripo. Tichidzokera panyaya yekukumbira pamatanga kutaura mbuya muchitora nyaya yekuti munhu anonokumbira pamacha. Makumbiriro aya akafanana here, anosiyana here, ende kana uchienda uchinokumbira unenge uchikumbirira chii chaizvo kana uri munhu wenyama? Chekutanga uchipinda munzvimbo unochemera kuvaridzi venzvimbo. Zvinonzi dunhu rega rega rine zvaro, riine zvikara, riine mhuka, riine mhondoro dzemo kana masvikiro emo. Ndo chekutanga unotanga kupira varidzi venzvimbo yawapinda. Kepiri wochemera kune vekwako iwe unenge wakatungamira kana kuti iwe uri kuchemera kuti vakwanise kuita sungano kana kuti vakwanise kuti chaunochema vene venzvimbo vakakutambira vanokwanisa kuzokubatsira kuti vekwako vazive kuti zviri kuitwa zvatendewa. Koita kuchemera kumachembere ndo atinotanga, nokuti tinoziva kuti machembere ndivo vanokura nzira, ndivo zvekare vanobvisa marara, nokuti mhere yemukadzi ndo inokurumidza kunzwika. Ndo vekutanga kuchemera. Uchibva ipapo unoenda kumachangamire. Uchibva kumachangamire woenda kumadzisekuru. Uchibva kumadzisekuru woenda kumadzitateguru. Uchibva kumadzitateguru woenda kumagombwe. Uchibva kumagombwe woenda kumasvikiro. Uchibva kumasvikiro takuenda kumhondoro. Satinoti ndo dzisingatarisi kuti muyera tembo here, muyera nzou here, muyera soko here. Tinongoti ani nani achema vanokwanisa kuuya vachinunura. Handiti taita karombora kanaka muhacha uripo. Isusu sevazukuru hatidi kungoudzwa, tinoda kubva taudzwa kunzi kana uchinge wasvika zvaunosokotanga kuita izvi ndezvizvi, muchibva matiitira kuitira kuti kudzidza kwedu kubva kwagara mukuru kumahana medu nemupfungwa medu kuti ayo ambuya pavaitaura paya vachiti kana uchinge uchikumbira unokumbira uchifamba nemadanho akadai so ndiwaya, imba mavaratidza makumbiro acho azvinoitwa. Ndinotenda. Sango kani sango garandega sango kane musango garandega vadzimu ndinochema ndere musango ndibatsire ndinochema changamere sango kane aiwa tateguru tendesa inzira kane famba kwangu kunorema ndinochema sango kane aiwa changamire ndinochema changamire ndochema vadzimu kane ndere musango sango kane aiwa ndagombera aiwa kane ndinochema chema kwangu ndidavire aiwa changamire urombo kane
yose yatakatakura ingava mhere yezvitemo zvatauya nazvo, asi muchinoona tichinoomba kati chinokumbira takamira semhere yenzou kuti motidavirewo mowadzanaka, nokuti tinoziva matunhu enyu akatikoshera. Ndimi munonzwa kuchema kwaani nani, ndimi munotura kuremerwa kwaani nani. Tichichema zvekare kwamuri machemberi, imika munobvisa marara, ndimika munotanga kukura nzira. Zvinonzi kunyangwe pari paruvazhe chaipo munotumira kunyangwe vanagaradzi wani vanoya nemumhepo, asi tinoziva kuti kutenderera kwechamupupuri marara anobviswa pamusha wochena. Tichiuya kwamuri machangamire tinochemaka kuti ndimika munomira kunyangwe mukati mehondo pazvinorema, kuchema kwedu ndimi munoyamonunura. Tichiuya kwamuri imi madzisekuru ndimika makadai kutevedza matsimba echinyakare. Tichichema zvekare kwamuri imi madzitateguru, imika magombwe nemasvikiro pamwe chete nemhondoro. Muri mukati memasango, muri mukati memaninga, imika muri muhova dzemvura. Kumatimana kwese kwamungadai muri motitarirawo sevapwere. Tauya kuzochemera gwara, tauya kuzovanzwa, tauya kuzonunukwa. Zvino zvichemo zvotochema kune vapwere, vamwe vari mhiri kwemakungwa, vamwe vari kumatimana akasiyana siyana, vamwe vari mukati memasango, asi vanochemera gwara, vanochemera kununukwa. Asi tinoziva kuti makare kare kunyangwe nazvino tinoya tichinokotamaka pasi pemuti mukuru, ndipo paichemerwa kunyangwe nemadzitateguru edu, kuti aiti kunyangwe achichemera dova, kunyangwe achichemera donhodzo, ndimi maikwanisa kudzikisa. Asi ndimika maichema zvaidavihwa. Nhasi ndo matsimba tiri kuronda, hongu tinoziva tiri mwere, pamwe tingagona kucharika kana kuita nepasipo, nokuti hatina gwara rakazara, hatina madzimbuya kana madzisekuru akagara pasi akatidzidzisa rechinyakare. Asi tinozofara zvekare nokupembera kuti makuuya muchikurukura kunyange pava mupwere ane mukaka pamuno, makukwanisa kupa gwara. Ndiro rototevedza, ndiro ratinenge tichikumbira zvekare kuti zvichemo zvese zvatachema naiwoyu muti mukuru motitakuriravo kuchema kwedu, nokuti hatina patakamboringa tikaona tichiti rimwe bazi rakaoma rimwe inyoro. Asi unongoramba uri muchechetere. Zvino kana zvichemo zvedu muchakwanisa kuzvitakura, ndimi munoziva kuti munozvikumikidza sei kusvika kuna musika vanhu. Ndiro ratachema nokukumbira sevapwere. Nokuti kupedza kukumbirira kwega kwega kunofanirwa kuiswa mavave, zvoreva kuvabvisa vonyota pamwe chete nemafembo kuti ridavihwe. Hongu kana pasina zvinokwanisika, asi inhano yatinoti zvinofanirwa kunge zviripo. Wawanawo chawabatisa kuti ndasvika pano, asi muchaona neizvi, nokuti vene venzvimbo vaya pavanoona mukati menzvimbo yavo yakanyorova ichinhuhwirira mafembo, voziva kuti kune mhere yaridzwa, vanokwanisa kutidavira. Tichitarisa pakukumbira apa Ambuya, tichikumbira kumadzitateguru ako, pane vamwe vanoti isusu tinoenda kumapfugamu kana kuti kuchechi, panofambiswa sei ipapo? Chazvinoita hakuna munhu asina dzinza rake.
hakuna munhu anoti hakuna vadzimu. Ndinorambana nazvo nokuti kubvira tisati tazviziva kuti kune chinyakare tangodza chinzi vadzimu vatifuratira. Kutoreva unotovaziva chero uchinamata. Nokuti ini ndikaramba chinzi ndiri mwana womuyera nzou ndichingoramba ndichibvunza unere nchiti nzou zvotoreva kuti uchirimo mudzinza hausati wasiya ongo. Nokuti chivanhu chiriko chero kanzi waenda kumapfugamo zvinengei tikatarisa kuti vakuru vedu kana vanin'ina vedu kana hanzvadzi dzedu dzinoparara sei pachitsvagwa rukukwe hunotanga hwawaridzwa. Munoziva here kuti hwakamira kuchivanhu rukukwe. Kana tazviramba hahuchatotsvetuka nokuti hakuna basa. Noti mukatarisa zvekare kuuya kwedzimu runotoda rukukwe ihwohwo hwakaenda nemunhu mvura yakanopararira parukukwe ipapo. Ndo hwatinoti zvekare dzimu rikaturuka nhasi richada kunogara ipapo saka hatina kusiya chivanhu. Okay. Ongo. Saka toti mudzukuru haagone kukumbirira sekukumbirira kwamaita uku. Anokwanisa here kuuya kwamuri oti ambuya inini ndatiwo regai muye kuzondibatsira ndichikumbira kuvadzimu vekwangu. Ongo. Zvinobatsirika. Zvii zvaanofanira kuita kana achiuya kwamuri? Chaanokwanisa kuita anouya nemafembo ematare, ouya nerukweza, ouya nemapfundi, ouya nemavave. Izvi ndo zvatinokwanisa kuti tinenge tichikumikidza tichimuzadzikisira neye achitevedzera achiona mafambire enhano ataita. Ndoziva kuti mazwi amataura kana kuti mazita amataura zvichida kune dzimwe nzvimbo vane mashedzero avanoita kana muchitaura kuti mavave kana muchitaura kuti rukweza. Munogona kudzokora here muchitaura nemamwe mazita anogona kunge achizikanwa nevamwe vazina. Kana ndichitaura zverukweza ndiri kureva zviyo. Okay. Ndo rukweza. Kana tichiti mavave tinoreva doro. Kana tichiti mafembo zvekare zvinoreva bute. Alright. Padoro pane type rapo. Rakamira sei noti togona kuzongoya kune maskadi ndo amajaira titaura zvamunonzwisisa. Kuine masupa. Kuine yamunotinyatiya. Chinozoita kuti izvi tizvitevedzere. Inhauyo kuti mukatarisa kwatiri kuno hatisi kumaruwa kwakareruka kuti tinonokurunga. Asi tinoedza kutovakumbira kuti hongu takuvigirai zvechirungu izvi tinozvazi asi kuvavarira. Okay. Hongu. Zvinonzi ukaita zvino uine shungu unokwanisa kudavirwa zvekare. Hongu. Tichitarisa kupira uku tingati kudhonza mweya yakaipa here kana kuti nekuti tinoziva kuti vamwe kana vakutaura kune dzimwe nzvimbo vanovaiti zvinhu zvamuri kuita izvi kusumudza mweya yakaipa kuti igonetsa vanhu vedzinza. Chinonetsa hatinzwisisi uye zvekare hakuna munhu anonzwisisa nhau yaasiri. Asi vapinda muchivanhu chakachena chine gwara hachina maibi. Nokuti muchiona kusanzwisisa chivanhu ukazopinda mazviri vanhu vazhinji vanoti munhu anoita chivanhu muroyi kana kuti unouraya munozvinyepera. Chivanhu chakazara. Nokuti kana chiti munozvinyepera munzwisise ndokudzoserai pamashure kuti tichikura kana nazvino zviriko kuti kune nzvimbo inonzi tinobika doro remukwerere. Asi mukatarisa mvura yapihwa kuvadzimu inonaya musi wayapihwa kana mangwanacho. Asi haisarudzi uri munda wemunhu anoinda kumapfugamo here kana kuti munhu anonyengetera kana kuti ndevapira. Saka zvoroti vadzimu kavariko ko vadi kunyenyeredza wadi kunomira pakati pemunda wati mvura inouya nokuda kwokuti yapihwa nedoro musauya mumunda mangu. Saka ipapo batai miromo yenyu vasingazivi nokuti zvinonzi seka urema wafa. Mangwana zvinoya zvogara pauri nokuti hapana akakumbira zvinonzi dzimu rinouya rega. Harinei kuti une pfuma kana kuti hauna unogona kutaura kati asi ivo ndo vanozama mirira vanozviita. Vazhinji mukatarira kuti tiri kutambura pampacho mazvokuda. Iwa hutangi kuramba vadzimu kaiwa wakazvagwa mudzinza raingorohwa ngoma. Saka kunzoko kuti hako kana uchiziva kuti kune kwawakabva ukanyepera kurehwa mudzinza risiri rako. Asi kana uchingori wedzinza iroro maguma acho ndio kungoendako ndosamuchira
kana zvanetsa sedzinza unonyengetera asinganyengeteri anozvinzwisisa kana asingazvinzwisisi munonopfugama mese mugoombera mumba imomo kuti tazvinzwa tisunungurei unenge uri mumwe wevamwe vari papi vari ipapo. Saka pamwe pacho miromo yedu ngaizive zvainoreva, ngaizive zvainotaura, uye ndizoti handina kuguma kurarama nhasi, ndinoramba ndichirarama. Saka pambacho dzidza kana hongu havasi vose vanozvinzwisisa, asi paunoona pazvinoitwa dzidza. Hanzi panorayirwa mwana washe newemuranda uteerere, nokuti mangwana zviri kwauri. Zvakangofana nerufu wokuti muri kuchema kuti apa pane nzara pane nhamo, asi mangwana inenge iri pauri. Saka nhau yevadzimai si yekushoropodza, ndinoti hangu ndikuyambirei vese vanoita chivanhu kana vanopotehwa kana vanosvikirwa, hapana anopenga, asi zvinhu zvinongouya uchida kana usingadi, asi chikuru kuzvigashira kana zvakachena. Uri munhu mumwe chete mumhuri, zvingaita here kuti uye uzokumbirira dzinza rekwako kusanganisira neavo vanenge vachiti isusu zvechivanhu sekutsaura kwamanga muchiita, isusu izvi hatichazviita? Hongu, nokuti ini ndinongochemera kakuti mwerende dzenyudzi. Ipapa hapana mushonga unobatwa apa. Kungochemera sekupfugama kwandakaita ikoko. Vanotodavira, ndichitaura saizvozvi vanenge vakaringa, vakatarira, vakateya nzeve kuti auya kuzochema chii chanetsa haangangodzokeri. Ndinotosvika ndokumbirira kuti nditarirei, kune mwana wenyu rujeko wanetsa asi ari kukurambai. Imi ndimi munoziva mataurira muchaita kwaari, handina kunoti indai munorwisa kana kunoranga, asi imi semubereki anoziva kuti akabara endai munoranga, nokuti mwerende dzenyu ini ndaita mupwere kana kuti ndaita mucheche, asi tungamirirai. Asi chii chinomboita kuti vana veZimbabwe varambe midzimu kana kurasa chivanhu? Chekutanga urombwa, uroyi, godo neshanje zviri kurema muvana veZimbabwe. Havafariri kuti nhasi tiri kuenda kunopembera kune chakanaka chaitwa nani. Kunyange ivo vacho vatiri kuti tinopotehwa, tinotori nedambudziko. Chatinogona kushoropodza tadi kumboenda kana kumbobatana semasvikiro kana kuti sivapotehwe, handiti totevera katopiwa gwara, nokuti hakuna musha usina sawira, ndiwo aripo pakununura. Ndogona kuti nhasi ndiri kugona, asi sawira kaichatigadzirisa apa. Saka zvikashayikwa izvozvo unokwanisa kuzvinzwisa nokuzviteerera nokusazviramba. Pane here matambudziko angauye kumatare ubva hanzi isusu dambudziko iri hatirigoni, enda kumachechi unobatsirwa? Kazhinji kwandinoti ndiko kunonyanya kupedzisirwa kuendwa kuchivanhu, nokuti vazhinji vacho vandobva kumapfugamo, nokuti kumapfugamo pakauya dzimu nhasi richidzvova kuti ndini sekuru, vandotanga kuti tinoimbirwa kutanda mudzimu namashavi, asi sekuru vanoti bodeni handisi mbwende handitanyangirwi, wandidzinga nhasi uno uri kuti uri kuprofita, handii ndeve kwako vari kutaura, kweni wandirambidza sei? Vanogona kutoranga homwe yavari kugara kuti iguhwe rutsoka isaramba ichitevedza ikoko. Asi kune vamwe vanotaura chokwadi, avo ndinokutendai kwamuri mose, munokwanisa kuudza munhu kuti aiwa ina handikurambidze, asi enda unogadzirisa nhauhwa dzako, munokomborehwa, nokuti hamuna kudzvanya matouraya. Ukaona munhu uchidzinga chauri kuona chakanaka wochidzinga, zati wauraya upenyu hwese, anga achigahwa nedzimu nevamwe vanga achifanirwa kununurwa nemunhu iyeye, munenge makanganisa. Saka zvaungaite ndezvipi? Ngatiti mudzimu wasarudza iwewe, uri kumapfugama ikoko, asi iwewe semunhu uri kungonzwa kuti inini zvemudzimu izvi kana zvekuswera ndichifugama chiraya handisi kuda, zvii zvaungaite kune vedzinza rekwako uchitaura kuti inini hongu mudzimu wandisarudza asi ini handisi kuda? Chekutanga unotanga kutevedza zvinodiwa nevadzimu vako. Inosvika nguva yavanokuudza kuti sarudza chakakurerukira, asi chekutanga waronda matsimba vanodai, haungotangi nokusarudza zvaunoda, asi unototevedza zvavanoda, vozokuudza kuti zvawaita ndazvinzwa, chisarudza. Kunyange mukabvunza vese vanopotehwa kana kuti vanosvikirwa, vanokuudza kuti yakasvika nguva yekunzi sarudza chauri kuda. Vadzimu havapo pakudzvanyirira kana kuti zvatiri, vane nguva yokutoti unofanirwa kuitawo zvinhu zvako wakasununguka.
Nosa muchiona vamwe vanozonzi vakubata vari kumapfugamu, asi mukatarisa mavambo nekwakabviwa vanotokudza kuti takaenda tikanochemerwa kumuhacha, vakazoya vachiti achindamutendera ngaachiendake kunofuka mafuko machena. Zvakaipirei kana kuti zvinopa dambudziko rei kupisa machira emudzimu? Kuipa kwaro pekutanga unogona kuzvipa nhamo yokuti kana chekukanda mukati memuromo wako hauchiwani. Chepiri unogona kupenga. Chetatu unogona kubara vana zvirema. Chero sabara unogona kutoenda kumwana womuning'ina, kana iwe kutopeteka unogona kustroka zvekare. Saka zvine murango yakawanda kana kuita denda risingazorori kusvika wagadzirisa. Midzimu inouya nenzira dzakasiyana siyana. Ndezvipi zvingatange kuitika kumunhu vedzinza vagona kuti apa kapa panogona kunge paine chivanhu? Chekutanga uri mudukwani, unogona kutanga tonzi mwana uyu ane musikanzwa. Kepiri unogona kuroteswa mwana iyeyo. Ketatu anogona kungotaura kuti akasvika pamuri anogona kukudza kuti komukoma Robi muri kuhwara nemudumbu, munopora, regai nditore vhiri munanje. Anditi mwana hazvizivi. Ndezvimwe kuita bombo kuti kunyange muchiita nyaya sevanhu vakuru antu yaodavira otokupai gwara kuti iwe usavenga ninge hana chanoziva, iwe uwirirana ninge uye akaipa usawirirana naye. Uchikura makope anokutungamirira. Pamwe pacho unogona kuti zvandiri kuita hazvisi kunzwisisa, pamwe ndinoda kupenga ndiri kungotaura, unogona kutanga kungotaura wega. Anditi ndezvimwe zvezvimwe zvinoratidzira kusvikira vazosvika panguva. Haisi yose midzimu inodzvova, ndoruregerero rwuri kunetsa vazhinji anoti hatombonzi vachidzvova. Kudzvova kusikura ndokusvika kwedzimu. Kana ngozi inodzvova, kana chikwambo chinodzvova, kana muroyi anodzvova. Saka musati kudzvova ndokusvika kwedzimbodo, asi batai mazwi nemashoko anenge achibwereketwa. Kose midzimu ichitengeka, zvazvinoita vanoenda votokumbirira kuti nhaiwe taonezve zvinongoramba unyerere here, ko wadiwa uyewo wabata neni, tomboti ndini hazvinei, ndinoda kufamba nemi musandisiya, asi ndakuisawo gwati rangu iri kuti batai neni serubatiso, mumbomira neni. Handiti mudzimu paunoomberehwa kana wakapusa unotocheuka. Asi unozozviona wakutoshandiswa kuti bodo zvandiri kuitiswa handizvo. Ndipo munozonzi vakanditsipika kuti ari kundishandisa mabasa asiwo, ina handiiti izvozvo, asi unenge watomboshanda. Ichi chikana pane chinodeura ropa achimirika nokuti vadzimu. Ndipo munozoona munhu angona kutanga kupenga, akapengeswa ndizvo zvake zvakabateka. Mumwe pacho kana anga ine mabhizimusi ese anoparara. Kunyange kune mumwe kuti akatobata kuti hafi akagara neharanga. Mumwe anotongodza kuti inini ndinofanirwa kungoramba ndichimhemhaira nenyika. Asi pachinosuduruka chocho dzimu racho rawakatengera, nhamo ndeyako. Ende hauna zororo, nguva yako zhinji ndeyekuchema. But hazvikanganisiri vamwe vedzinzawo zvavo. Zvinotokanganisa, ndosaka izosvika nguva yekuti munotorovera musoro pamwe chete. Kuti muchitsvaga kuti chii chanetsa, chii chiri kukonzeresa kuti hakuna kana mwanasikana anogara mukati memba. Ndopamunzi madi kumbofamba ndopa wakabata iwe anobvuma nokuti haachangi nokubvuma. Asi kana chinozoitika iye pachake nyakubata ane nguva yekuti andosangana nematambudziko okuti haana zororo. Kana hope chaidzo hadziwani, kana ruvato hahuwani. Nokuti ukaona chawaishandisa chikasuduruka, kana kune vawakaparadza vanotouya kwauri, wakati paradzirei, tatisina mhaka newe. Tinotenda. Pane rimwe mashoko amungade kudzidzisa vazukuru venyu pazuva ranhasi? Takatarisana nedare ratatanga rekukumbirira. Inini chandingakuudzai ndechekuti mudzimu hautukwi, chero ukachema vakasakudavira. Tsvaga mazwi ane udzamu anoita kuti ivo vakwanise kuturuka. Uye kana uchikumbirira harisi dambe rongoti ndoda kutongovadza kuti aiwa sekuru munditarire izvozvo tasaione, vamwe vari kutoshanda, vamwe vatotsvaga mabhizimusi, vamwe vatovaka dzimbodo. Zvipe nguva yekudzamisisa pfungwa dzako nendangariro, wochireva uchiradza uri mwana ane hunhu, uri mwana akuziva kuti chaari kuchemera chinokwanisa kudavirwa. Uye zvekare tisafarira kuti ndakaona mumwe achizviita ndonzira ndoshandisa.
famba zvishoma nezvishoma vekwako vanokudavira. Uye pakukumbirira apa ziva kuti vari pauri machemberere machangamirei. Nokuti chekutanga kumunhu wese ane dzimu chinotanga kuya makope kana kuti hope. Dzauya dzinotokuudza kuti anogona kuti ndinoziva kuti makope anouya kwandiri kunouya muchembere asi anga achingondiratidza makwenzi kana kuti anena andongona akamira mberi kwangu kana anouya achimira pachinga ziva kuti ndiye munhu ari kufamba naye. Kwani makuti ndangoona kwauya varume vatatu vaine tsvimbo ziva kuti ndo madzisekuru ako ari kuuya ndite. Izvi zvinhu zvokuti zvinotoratidzika uye zvinhu zvinozadzikisa. Saka kuchichema kuti hongu handikuzivi asi ndipei gwara ndizive kana vasati vauya vachiratidza ndizive kuti ndimi chaivo vandiri kukumbirira kana ndimi chaivo makauya mukagara pandiri. Sorry Ambuya ndinombodzodzera kumashure shoma. Ndinonzwa vamwe vachitaura kuti semawiri anenge achida kuita mudzimu pahomwe yaunenge uchiuya vedzinza vanogona kuti munhu yakutopenga vamwe vanotombotorwa vachinoiswa kuzvipatara zvinogara mapenzi nekuti unhu hwavo hunenge hwakutorwa sevanhu vanopenga nekuti zvavanenge vachitaura nezvavanoti ndiri kuona kana kuti ndiri kunzwa zvinobva zvanzi uku ndokupenga chaiko zvokuti anenge vapedza vakutopiwa mapiritsi ekukodzirisa. Chazvinoita kunyange kwacho kunonzi kuzvipatara kunotsvetwa vanhu vanopenga. Munoziva here kuti vanhu ava vanototarira kuona kuti mazwi ari kutaurwa ndeekupenga here kana kuti pane munhu mukuru. Nokuti muzive pese panotaura dzimu uswa hwamuri kuona pandiri kana dzimu rasvika zvakatosiyana. Kunyange asingaziva ndikuti munhu akapfekwa uyu hachisiri iye watinoziva. Saka munofanirwa kutarisa kuti wangu chasvika asi mudzimu otaura regai ndikuudzei ndininingi asi kana musingandivimbisiki neni regai ndikuratidzei nesimba rangu pane zvandoda kuti muone. Mazvinzwa ndo zvinoita dzimu rine nguva yekutoratidza simba raro kuti inini kuti muzive ndini chaiye ndichakuratidzai nenzira idzi neidzi. Kana uri mudzimu waiswa mumapenzi unogona kutotanga kurapa vari kupenga vacho woziva kuti aiwa uyu watabata hasiye uyu tatokanganisa. Ndosaka muchiona kunyange kumapfugamo dzimu rikatosvika vanotoisa tsvimbo pasi nemagemenzi avo ototi aiwa svikai matitodini nokuti vanoziva. Saka kunyange ivo vakatoudzwa kuti vanhu vakadaro vanotouya asi chavangaite vanozvipa nguva yokubvunza vachida kuona kuti uri kuzviitisa here kupenga here kana kuti pane chapfeka pauri. Mashoko enyu ekupedzisira pazuva ranhasi Ambuya kuVadzukuru ndeyekuti chii? Ini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vana veZimbabwe chinyakare nofunga iko zvino mukatarisa chawanda kana kuti chazara. Ipapo pakuzara iva mumwe wevamwe anenge aripo upiwe gwara nokuti kumberi kwatiri kuenda ndiyo nzira haife yakasara nokuti takauya iripo uye ticharamba tichiisusukidza. Hongu zvinogona zvisiri kwako asi mangwana ziva kuti zvinenge zviri kwako. Saka paunoona zvichiitwa tevedzera nokuti hakuna anoziva kuti ramangwana rake achaguma ari kupi. Uye zvekare ndingangotsinhira zvishoma ndikupei rumbo rwokuti muchazorangarira kuti zvaimborevei. Musati matipa kambo Ambuya Zaruramasango vanowanikwa kupi? Vanobata matara avo vari kupi? Ambuya Zaruramasango vanowanikwa muHarare vari kuGlenville 7 ari maNewstands ekwaMude ndiko kunowanika. Kana waakuzoda kuziva hausina hamba unenge wakundibata. Chinoita pamwe pacho tisakupai havasi vose vane mweya yekubatsirwa havasi vose vane mweya yekuda kunonoka. Andiriya aya tinotenda enderai henyu mberi Ambuya. Ndimi zvenyu vari mugomba nimi moramba kudaira haiye oye vari mugomba moramba zvenyu